Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose vangu varipo musikadi kuyazogadzirisa mwana achiri mupenyu mauda kuti tigadzirisane mwana mauraya uyu ndio trabukoza trabukoza ndii chovhera mwana akabvire maoko mako mwana musikanzwa kutsura ndiri baba akatizira kumatero kunana chovhera ndati paakatiza wakatitera mwana wako ndemutera ndemubatira kunani manje mhosva yangu ndei mhosva yangu ndei uyu ndetirabhukuza mombe uyu da akati baba misi uye kunuku wechigadzirise mwana wedu sha tikazonyara mangwana manzwa tete atidi zonyara mangwana sha una mwana ndiwakarera ari kuita siye mwana wadzoka kusouth africa ndiwe mukadzi uwe ari kuita siku mwana ari kutokunetsa angakunetse nhasi aiwa yeti ndikumufonera ngawe pana tikaifonerana ini nandadzimirwa foni x purezidenti ndivangu ane lingi mukunzwa nditirabukoza ichatisa mwana kumupfekedza ringi tozotaura kwakashatwa kukukona eweishema enda usingajaire zvunhu aiwa ndinonetsa kujaira kani kana kuti zvidzime mupfungwa mangu misi akafira murodhi yekumba kwangu ichapedza makore mangani uchipaona iye anenge asingapaoni pane pachionekwa nini every day upenyu hwangu wese ndichipoona pakafira mwana wangu wandakarira ndega mai vasipo tikani mamuri kupi kodinetetichitida makanditsvaga ndemakakumbira kuti inani kutsvega mukwasha uyu mwana uyo ndakangomusiyira musiyo yake handazodzoka kuti ndinyatsotaura nyoti zvakazofamba sei sei usina kumbounzawo kana senti zvii zvakazoiti ndefanira kuudza mari kwaadongo mozoida nhasi afa ndoita pawe kuri tsvaga sei ngandizeti panani ataira ndindofanira tobvunza mari pana taira kune mubaba vataira ndini inini mari kwamuri nini hameno yataira kuti ndichaidya handizidye ina ndirori kumba kwedu hakubhadharwe munhu kumba kwedu hakutengeswe vanhu topuwa vakadzi mahari saka misi kana danga achirorwa nasikadye kana senti kana misi danga achinzi ari kurorwa nhasi nasikadye kana sendi rake ndakatoudza mukwasa kuti nansida kana mari yako panoda toitira madana kutienda kuinjiniyaring unoitira mai vacho madana inini kwedu hakuna iyoyo ndosekwa nemudzimai kwamo kana uchida madana ende unoitira mai vacho vakatombonyora grosari kamai avo vakambokudza vakanyora grosari titese totidedza kudomboshava nemukadzi wangu vazotinyoresa grosari renhema vazotinyoresa grosari renhema vachiziva zvavari kuita nemwana wavo ndirwadziwa bhaisi seni ndindinyatsorwadziwa ndakabvinja bhiti yangu ka handamboienjoya ndakubvaturwa nemai vacho kuti nichiuza sha kana mbotya imi anokura achitamba nhamo kauya ndii ndakatokura ndichitamba nhamo muri ndakona ndazofikisa mai acho ndatazoona dhabuda iyi nhasi mauda kuti chovhera tirise mauda kutoriita nenge ndimaka rakangodonha mudenga rikauya mudumbu make akaribereka nine months dzekubereka ne8 months dzekuzochengeta 8 months amai wemunhu vanochengeta mwana wavo 8 months kana 8 months ambuya dongo davangu varipo ndovaindidayira ndoendesa mukaka every day havasisipo ambuya dongo ndisaka vanhu vari kuwana zvekuwanda napo apa
Dambuya dongo aripo aitaura chokwadi. Ndakatomboti mbuya ndine mari kuenda kuudza. Asi iwe kuunza sei mwana achikudai. Ukuunza sei mwana wangu achikutiza. Asi makunzi hanzi mari rakunochemera kwaifidzi noti hauna kuroora. Asi kutauri nomwana womusikana aitizira kumarondera kuna amai Yolanda aichakapuputirwa namubaki otizira kumarondera ndokwainochoverwa naamai vacho kumarondera. Salamu alaikum salam. Ini ndikatotaura pepe munhu aibva ndakatombotera kwaamai vacho kumarondera. Nezvisuwaka arikuda munhu ndikuona zvimwe chete. Alright, taurai namai duwa. Hello, Magadi. Kuwana kugara pamatombo mbuya dongo. Ndakapita mbuya dongo ini. Tiende kuchipatara ndini munhu wokutanga kunotorwa kumba chigogo yeumwe nezoita gogo nemusikana webasa. Ndini nyakutora mbuya varidzi pamba bye kuendesa kuchipatara inini. Shungu kuti mbuya mwana wangu achizita sei. Amendipeti zvangu ambuya mundoendesa. Mwana maimisi vangu vari kupipapo. Nasa kumisa ndipikini kudai. Zvoita sei? Murume wangu. Zvoita sei? Tichataura baba. Tichataura shamwari. Mukutize mimi makauya kudhara pamba peka. Mukatozonditsvaga sei makauya kudhara. Handina kuya kudhara. Ndakava musofa mwana. Mangwana ndakuma ndichidzokera. Ndanzwa zvema-DNA test akawanda wanda. Tsvaga musati madzokera mukunyepa. Mukudinyepera handigoni izvo. Tete izvo zvanzi. Ndokuziva chibvisende. Ndodzibvisa tete. Handina ganda. Ndakafa kudhara. Panza tete. Damakauya pepai. Makatsvaga nemakira ndakamuita mwana. Ndadzibvisa ndikokurova. Ambrozi harina kukurova haja. Ambrozi ndinokuridza. Dzibvisende. Uone zvandinokuita. Ambrozi ndiyandikafika izvozvo. Ainyarara achikutarisa uchipenda zvako. Waitwa sei? Baba wakatofani godo naye baba. Saka zvaita tiko. Yazvadzi yako yave negodo. Kaundi yangu. Mimi masikana. Mimi chinaita seko. Ini ndakazvara mwana wangu chiko naatsikana. Chiko chandaita nacho mwana ichi naye vedu nenga. Yacho isingapere shamwari. Ipere inopedzera 30 to 40 years. Amene zvako amabhidho ndionenge uinaye. Vandozviziva. It's everyday crying. Ndiwe unenge uinaye nyemukadota uku. Ndochema everyday mbudzi mukadzi wangu. Everyday. Vandozerikana tisati moti marekodzi. Pane zvikutoitika. Pane autondizira kuti iyi mudhike. Ndikufunga mwana wawo iyi. Yavave. Mukadzi aitondidziva pamba. Iyi mudhi yavave ke. Vakutofunga mwana wawo uzvisuwe papa. Abvunzei. Handisi kunyepa ka. Ndiri kutoenda kumba kuswera mangwana. Amene ndionai mukadota uyu. Asanganzika sori. Aunzika sori wakaita sei? Kuti sori zvinorevei. Ndamakaita sori sezvaitika zvisizvi ndaibvuma. Kopana pacha itaite somachena kacha. Apa kana mautonditi sori. Iwe waive murima, indiri murima futi. Ini nasiri murima ndaitokutsvaga njikishayai ndokwanirei kupa ndafoni namba yekubvunza negeti anandikwakadai nhasi ndiri twakuda kutaurisa pamba asi paifa gogo twakadai ndati inde ndiri kumurume wangu anondida ndaikutsvagirei hamuna mvura amene imairambani ndozvaari ambisa ende ndomuziva